Apa pari kuerengwa era. Hey, wakomana uku. Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJT1 mufunge hanzi gumbo ndimarase kutsika nekunhamburira masokisi ejongo anobviswa nemvura inopisa munandiregererawo inini shona rurimi rwamai ndo rwandinokwanisa ma1 yayo. Nhasi ndafamba namai D tabva tarasikira pane chikoro chakanaka, chikoro chinodadisa, chikoro chinomwisa mvura, Pine House College. Ndo chikoro chakandogara pamusoro pezvimwe zvikoro mai D. Yes. Muri Zimbabwe handizivi kuti muri kumboendesa vana venyu kupi. But today, zvandaona pa Pine House, this is the best school. This is the best college for your child. Kubva Form 1 up to Form 6. Chingounzai vana, we are enrollment ichakavhurwa. Tichakavhura ma enrollments. We are in vana venyu. Tirikupa mukana for vanhu vari kuuya kunyorera or kudini. Vamwenyu mune makapasa, makafoira. Ndo mukana, come to this college. Munodzidziswa chandaona. Chandafarira babadi. This school is a Christian college, right? And even unwao apas kutombeta seunge pa college ausutogona kana kamwana kachimhanya kana kachita se. So we are going to take you around so that msazoti vangotitaura vari pareception pamapatorina vanhu vacho. So ndichapinda nemi mumalabs babadi, toda kupinda nawo mumalabs, tapinda nawo mumaclassrooms. We want to see my teachers, we want to see my principals. This is the best school ever, best college ever. Yandati ndaona muHarare muno. Inini namai D takutoronga kuti vana vedu vauye panapa. Yes. Izvozvi unyoro ihwo vana vedu vanenge vakutodzidza pano pa Pine House College, chikoro chemhando yepamusoro, chikoro chine vadzidzisi vanodadisa. And chandinakidzira panapa mai D ndechekuti maticha acho hawangonhonge kungoti chero teacher. Exactly. Wanotarisa teacher kuti qualified teacher. Exactly. Anogona kudzidzisa vana, anoswera nevana. Exactly. Chimwe chandina so mavaudza pairi nekuti vamwe vacho you need to know kuti muri kubotaura chiri kupi Pine House. Iri pakona 3rd naKwame ndio pachiri ipapo. What a very nice environment kuti uendese vana vako. Anyway, regatisavapedzere time. Let us take you around mumboona zvakaita chikoro chedu. Yes, sire. You know what, guys? I promised you kuti I'm gonna take you around so that kwauri as a parent usati waunza vana wako ziya paachaswera paachatandarira uyai kuno. All right. So inini as a mother, this is the first thing chandoda kuziva kuti mwana wangu anodyira pai. See vamwe vana. Hi kids. Hi. How are you today? Yeah. You know, ndichiona zvakadai it shows kuti even mwana wangu one achadzidza kusocialize, achadzidza kuinteracta nevamwe. What if ndikazomuendesa kumaschools amwe akangodaro. So this is the best school, Pine House College. Let's try this, guys. I'm gonna take you around again. Kune kumwe kwandoda kuendesai. Apa ndo paunodyira during ma break times ne times wanenge vachirelaxa, ndo paunorelaxira ipapo. Come, uyai. Follow me. Yeah.